Boys dzangu mati chii? Kentucky Fried Chicken. Ah, nhasi pakaipa ndokwatiri kuendera nhasi. Nyatsoudzai comrade asi unyatsokuketa. Takaenda panonzi paKFC. KFC. Hende hende boys dzangu hende hende. Apainobhuwa zotadza munhu ari kudya mari yake usina kana senti, nhasi anotikwana iko. Vanonokuona iko. Nhasi anotikwana. Nemaski yenyu. Hayi, maski ndeyekuto. Ndedziri kutokurudzirwa manje idzi. Idzi aiwa, apa takuta Hatisi kuenda kuhondo mhani. Asina kuhondo, but aiwa, ukaona vadai zvika wakuita nezvemaski manje. Apa. Ndasekerera ini. Koma kuda. Ndini Koma Kuda. All the way from Masvingo. All the way from Masvingo. To KFC. To KFC. Enini. Neni. Mungu. Zvine mazita izvi. Vauziva zvine mazita. Zvine mazita, zvine mutupo. Baba. Takutopinda imomo. Takutondo akutogara pamacheya chaipo. Aiwa, aiwa, timbobvisa. Mbobvisa mudhara kani. Timbobvisa mhani iwe. Chicken, panodyiwa inonzi chicken pamazha. Ndinokunzwa kuti KFC handisati ndambozviona kuti zvii. Handizivi. Comrade watomboizive. Makamboirovere comrade kani. Kentucky Fried Chicken. Saka nhasi makaipirwa ka boys dzangu. Nhasi takaipirwa. Vakomana tatoratidza kuti vari muchiki. Ah, vari muchiki. Ah, vari muchiki. Vakomana vari muchiki. Unozodei? Ende kutenda, kutenda hatiregere. Apa kutenda hatiregere. Ndokana itotenda. Kana kusimbisa. Hatirambe zvakadaro. Zvazviitike kai. Aiwa, happy happy. Hatirambe zvakadaro. Thumbs up. Tenda. Ramba chitenda. Pakasana chache hana bhabhera akazvikwanisa kuti. Tikutoenda kuKentucky Fried Chicken, KFC. Ah, munorowa nani komurewo? Kutoona zvinhu chikafu chakanaka kudai samwe tisina. Komudhara hanzi mamoda anopfeka sutu kai kuenda paKFC. Mandibvisa musasi. Ndatombozvifunga kabhozi. Matota 2 hours dzese, 2 hours. Sutu uenda paKFC here mudhara? Ndo dressing yangu, saka unoziva Wachiri kufamba here? Kanzi akangomira uzva. ndikapfeka chitunha manje. Aya angomira izvi. Suit, iyi suit ndo dressing yangu. Kungobuda mumba chindofanira kuziva kuti chairi muhuro here, apa sheti yakainwa here. Vanhu vanorira ndisu. Wakaninyebera kuti hanzi Vanhu vari kuza pamwe wambofa kaidya. Mukoma Kuda. Eh. Dzese tira dzangu. Eh? Itira dzangu. Mukoma Kuda ndini anonzi one man band. Anogona kutaura language inotaurika. Inonzi one man band operator. Ya. Inotaura Mukoma Kuda one munhu. One man band operator. Yes. Handiwaona. Ndini Mukoma Kuda. Unozodei kana ndiyo? Aya matirera. Vateerera. Ari kuteererawo. Vangoteerera. Ava. Atopinda tsuru inini. Aiwa, hakusi tsvaka violence, but inyaya yekuti Apinda tsuru inini. Eh? but inyaya yekuti Akapinda nani? Vapinda through iyo. Ah, apa ndiani anozikanwa izvozvo? Mese, ah, mese mune mafans. Mese mune mafans. Ah, napakasoni. Mese. Pakasana nemafans. Saka mazita enyu aselectwa ka boys. Mese. Mese hapana asina mafans. Pane pakasoni. Eh? Kungompowo hedu, asi mwoyo wangu. Mwoyo nyangwa sasei. Animal. Pakasana nemafans. Kungompowo zvedu. Eh? Kungompowo zvedu. Mamuchipa makodzi here mudhara? Eh? Mamuchipa makodzi. Eh, tiri kukotsi. So muri mulevel. Zvandorova inini. Muri mulevel. Castle Black Label. Alright. Inoita Wamwe kaso wewe. Wamwe kaso wewe. Tasvika kaboys yangu, building yacho. Simon Mazoro dzisekura, hausadherere. Eh? Akumberi ka ndokune kamunhu. Tasvika kaboys. Famba, famba. Famba ya, famba. Tambotaura, afunza anenge chimumumu. Ingambotaura Kutaurawo. Usakana ndichifara ndikwanisa kutaurisa. Ndifarira mumoyo. Asi vati inini ndini ndega inini. Komakuda. Right, takupaenda pai. Tasvika ka. Ndakati ndakana unoza ndakashurwa nini ndikati. Pakendaki. Sekuti. Hanzi wafiwa kwapinda pa. Nhasi ndapapinda manje. Nhasi ndapapinda ini. Nhasi ndapapinda. Yakusaiza. Yeye. Aindisaiza kaona. Nhasi ndapapinda. Handi, andikudamba. Vakapa vakachacha vasamba pinda. Asi taunatanga kupinda ichitwa. Apo. Pakendaki. Pakendaki. Ende pamberi ka boys yangu, ende pamberi ka. Kentucky. Eh, maoko mudenga boys. Maoko mudenga. Unoona. Eh, endai hapinda mukati amurambidzwe because munobhadhara mari moja. Muri macustom. Eh? Ipapo. Ndo munhu wacho kanga achitaura nakomro. Eh. Ende mukati, ende pfeka mamask boys, pfeka mamask. Ndandasiya komba 10. Nguya. Komba 10. Pinda mukati boys, pinda mukati ka. Chigo nai. Mukwate. Nai, mukwate. Sanitize, sanitize, sanitize. Okay. Sakwate boys.